Sis Melly, makadii? Ndachema pandaona muchigadzirisa mai V yavo nemwana wavo. Yeah. Ndiri musituation yakadaro nemwana wangu. Handizivi kuti ndotangira papi, handitombozivi. Sikana. Asi to sum up everything, mwana wangu baba vake vakashaya 2008 aiita grade 5 ndikamuchengeta ndiri ndega as a single mother. Sorry henyu ndiri kuchema because ndiri Shame. mukubatikana. Ndikamuchengeta as a single mother vari two nehanzvadzi yake. Ndakavairaisa Hi zvakanaka. Leila. Ndakaisa zvese zvandinogona, ndakaita zvese zvandinogona kuti ndichengete vana ava. Ndaisvika pakushaya kana chikafu mumba, ndichidonha ndichisimuka, vana vangu vachienda kuchikoro. Ndakamuendesa kuchikoro, like ndakamuendesa kuboarding school, ndikamuendesa kuuniversity zvakanaka-naka. She is 29 mwana wangu iyeye. So zvinoitika ndezvekuti mwana uyu ane ndingati Tegai vamwe guys, take others. Tegai vamwe. Kakuonererwa sort of. Handizi kuti ndingazviexpress ichiti kudii, ane kakuonererwa kushamwari dzake nekuvanhu. Handizivi kuti chandakamutadzira chii inini kana ndida. Yatochinja, takutombosiyana nanyora topic yatakudzokera kune iyi iri kutaurwa. Tambosiya iye zvinhu because dzakangofanana nyaya dzacho, similar stories. Okay, let's hear, let's hear. Hi my love. Hello, makadii? Ndiri right yangu, muri sei? Ndiri pangu. I can sanzwa pain chaiko muvoice muchipa parecording one ataplay kutanga. You are allowed to cry, my sister, you are allowed. Hapana paunotochema zvako kuti shungu dzako dzipere, because kuchema itherapy. Kuchema itherapy. It's okay, you can cry. Handisi palive, palive? Muri palive. No, I have tozotaura kana tisiri palive. Alright, sharp. Okay. Right, ava vari kuda kutaura pasiri palive. Alright, no problem. Yeah, saka vana mai, they are going through a lot, guys. Vana mai, they are going through a lot. Ameno pamarelationships ana mai nevana, they are going through a lot. Vazhinji vacho are going through a lot. I think we need to have a program, guys. I think we need to have a program iyoyi yekuti toti chi amene kuti nditumidza zita, toiti chii, yekubatanidza vana mai nevana, vamwe vana baba nevana. Tinoiti chii problem, family reunion, toiti chii program dzakadai? Because vana mai are going through a lot, honestly speaking. Vana vacho also, they are going through a lot sometimes because of isusu vana mai, ndo chokwadi. So it's a balanced equation. Vana baba also are going through a lot because of the sons, and the sons are also going through a lot because of the fathers. So pakaipa, guys, pakaipa, pakaipa. Right, family resolutions, I like it. Hi tete Masivanda, how are you? Family dynamics, yeah, healing families programs. Panoda kaword kuitidza kuti pari kuhwira, pari kuporeswa munhu, pari kuita sei. Wayaripiko kure nefoni? Ngadaireka foni, aisa message one. Uripo here, tete M? Alright, mirai nditsvage muna mufonere direct. Maita, tarisai inbox yenyu. Maita, tarisai inbox yenyu. Tsitsi, tarisa inbox yako. Tarisa inbox yako, Maita. Vari right avo vemaziso variko. Ndakuti ko imba haufa Maita, nombura muverenge message yandakusenderai, mundibatire munhu wandakuudzai uyo kuti auye palive online. Variko mai vemaziso, ndachitaura navo musuya, ndichitovati saka imba yenyu apa pa kunditumira picture imba iri pazasi. Ndikati naye vasikana, wai muchidaro? Saka ini ndikasabvunza, saka izvozvi imba yakangomira, munombotarisa imba yacho, munomboitarisawo here kuti imba iyi yave papo? Vasikana, makangomira imba iri apa, kwanzi munhu wacho asi kubatika online. Ndikati vasikana, musadaro. Material, we provided all the material, sei imba ichingori apa? Ini ndanetsa nazvo ini guys, taura chokwadi. Vakavaka, vakasavaka, zvava kwavari. Ini handichaziviwo, honestly handichaziviwo. Vanhu, zvinonetsa izvi, zvinonetsa. Ndaitaura navo musi unoyu, iwo uno musi unoyu, imba chena ingori apa guys, apa ndopairi. Ndikati imba iyi mfonga yapera, handika iri yatove kumusoro kupfurigwa uko. Chii chiri kuitika? It's not like imba hombe kai. Makambocheka, mamuchitombochekawo here imba, kana kuti ndindatouya ndichitokuti imba iri sei, kuti mutsvage, mukumbire munhu mapicture? Saka imi hamuna mbobvira makada kukumbira kubva ichitanga kuti mufuti nemunhu akupei mapicture muri? Ah, hai, hamene kukugaiza mudhana. Honestly, zvinonetsa izvi. Ukaitira munhu anenge asiri interested nechinhu, zvinonetsa, zvinonetsa, zvinonetsa. Hi Gracie. Ah, how is Michaela? Say how to me. I think akura kutomhanya, asati akutomhanya here? Asati akumhanya here muzukuru wangu wedu we? Asati akumhanya here Michaela? Nai Grace, kura unonditira video kuona here ini wedu we? Aiwa, meskai, ndatonetsa ini yezvo. Hi Gracious, how are you? Hi Uncle Chidamdam, how are you? Maurice, say say. Hello. Hello, Sisimeli. Ndamuisira message, ndikamufonera neWhatsApp call, ndamufonera nedirect call. Haasi kubata foni. WhatsApp, Ari WhatsApp kuratidza kuti call. apa online 5:30. Okay, because andisira message. WhatsApp call ndachitry, iri kutoringa but haisi kupindurwa, saka ndachitoti mutry nedirect call. Ndamuitira direct call, haasi kubata Saka foni. ari pai? Aisa message zveshuwa pakutaura ipapo. Handizivi kuti ari pai. Sure. Alright, tiri bho, rega tione, kanimbomupa maminutes tione. Rega ndimupe maminutes tione guys, kuti anobatika here. Kana asina, hanzi nhasi motogara 5. Ah, hey! Kwai nhasi motogara 5 hours muri pano because ada kusuwa imi guys. Ndoda kutenda zvangu vasikana, timu rediaries randakaona nezuro kuZimfest. Ah guys, munoziva kuti sometimes you underestimate yourself. Munoziva, ini ndofunga ndine problem yekuzvi underestimata zvangu chaizvo, ndokwandinako guys. I didn't know that I am that public. I didn't know kuti I am that public. Imi kuZimfest uko, ah guys, apana ndakatopfeka magirazi ekuti ndaisafanwa kuoneka nekepezika, but munhu asvika achikunyukura mai mwana, vanhu kufara, varume, vanhurume guys. Titofunga kuti tisatina masapota zevarume akawanda pane zvo, makawanda kudaro shuwa, makawanda guys kudaro he. Munoziva kuti ndakabva kuZimfest, ndapiwa mari yangu nevamwe vana baba vakatondipa mari. Ndikapiwa ma20 pounds, kuda ndakapiwa 80 pounds yaikungopuwa. Zimele, hatigoni nemi oi. Zimele, hatigoni nechipuwa. Ndaipiwa maadvice, guys. Ndati ndikafamba ndikasvaa kuti kuno vamwe zvimwe maadvice enyu anga ari ekudhakwa, guys. Mamwe maadvice anga ari ekudhakwa, kuti unotoona kuti habi yangu akarohwa rohwa mana. Amwe anga ari chaiwo chaiwo. Ha, guys ka, asina kuiripo here? Precious ka, ndakazviona nezuro. Ndainozviunderestimata cha. Ndakazviona nezuro, ndakazviona nezuro. Ko mamwe mabiya edu vekumaFacebook vaiva tese tambosangana ka, aitinyatsondipika kuti ndiye uno Prosper. Akandiona kuti uko Sisimeli, vakamhanya kati, "Sisimeli." Ndikati, "Puro comic wandinhonga muvanhu imomo." Hopewell, Hopewell, guys, muvanhu imomo. "Sisimeli, ndimi kaimi?" Ah, kwaimai ah, number mwai. Ndikati, "Saka vanhu he ko vanhu iko kwaiva nani?" Kwai, guys, vana mashau ani, vanhu vakurukuru vanoita zvezifa vebhora vaya. Mai mwana, "Sisimeli, Sisimeli, uyai pano." Kwaiva naStix Mutizwa vebhora. "Sisimeli, imi." Guys, yezvo naimi guys, kwaimundiziva kudaro, guys? Kunda chero lunch ndakamboburitsa kana sende. Handizi kuti vanonzi kwai ani, vanonzi kwai mheno mhene dzenyu dzamuno muUK, kwai ani vanorespecta strict, ndo vakanditengera lunch. "Uyai kuno, Sisimeli, uyai kuno, uyai kuno, Sisimeli, come here, come here, Sisimeli." Ndichibva ndaenda kukunhikiri, ndatogwa, "Come here, madya here? Come here neni. Give her what she wants, just give her." This woman, guys ka, kutaura chokwadi ka, kutaura chokwadi ka, chipo chiri muna Mwari checho. Vanokupa chinhu ka, do not let anyone dim your light. Ari kuUK. Do not let anyone dim your light. Munoza, I didn't know, guys. Nezuro ndaidya chikafu chekutengerwa, munonzwa, nevanhu vasanambosakada, vandisingazivi, vanondiona pamhepo apa. Muri kuona vadzi vapecha. Bvunzai Heart of Africa, vabvunzei Heart of Africa pasitikemba paya. Ndaingoenda kuseri kaini. Hanzi vapei chavanoda. Just give her anything that she wants, because this woman does a lot of good things. Ava mai ava, vapei, guys. Ndinondoshaa kuti ndodei. Ndakazoti kwai ndakazotenga mahips amamwe hokosenga mahips. Ndikati, "Ah, bona itini mundozoya." Ndandabva kudya pasvikanzi hapana kuti makaguta, hapana, hapana. Vapei ameno chingo chitu. Ndofunga sesangu vakaita mari nezuro, because kuti mari dzavachidzedzedze tizoiziva price avo chikandivavongoti nokuti zimeli va hanzi makanganisa desi. Ah, kwakusina zvediet school nezuro, diet. Hi Janet, thank you. Diet futi nezuro. Unoita diet seiwo uchiniswa kumakitchen kwaidlai zvamunoda? Unoita ndakadla ini zvose nezuro. Ndikati, "Sisimudza, ndabva kutengerwa, ndabva kutengerwa nemwe mudhayari akandizvozvorudza nemurume wake." Zvikanzi, "Handei, hendei." Ndasva ndatengerwa pai, ndadya, ndaguta. Ndobva ndikunosangana neavo vandiona vakawanda, vakaungana vari mazirumiwa nematumbu. Hendei, ndadzokera kwakuya. Ndasvika kwakaya, ndadini, nanzapechana. Ndikati, "Sister, ndozodzoka ndichitora." Haiko ini ndakaguta, masista, ndozoona time time. Mirai ndindi ko matopiwa here? Matopiwa here chikamu? Ndikati, "Ndikudzoka ndichitora, don't worry." Muze makambofila that love, guys? This love yekuti unozvibvunza kuti, "Do I really deserve this, guys? Do I really deserve this?" Nezuro ndakazvinonzi makadye. Oh, ndandabva kudya ka, ndakazopisa, ndangotora nyama dzakasiyana siyana. Kune nyama dzakawanda dzanga dziripo. Ndangosanganisirwa nyama nemasaladzi obo, ndangodya izvozvo. Ndingotora, ndongoti kune vamwe, "Ngatidyei." Amona umwe akauya akandipa kesi re18 makoku ngonzi ois. Imi guys, pamota dzavo vanhu ivavo vacho vane mabhizinesi vakanga vachiadvertisa mabhizinesi avo ikoko vacho. Makicheni aindidedza kuti yamutore chikafu, anozi makicheni kuda 4, kuda 4 makicheni akanga vachitengesa ipapa paripo. "Sisimeli, uyai, muri kudei? Simeli, uyai." Anomaona undoshaya kuti zviri kufamba sei, guys. But honestly speaking, I'm so grateful, guys. I want to thank you mese vandakasangana nemi nezuro ka. Ndaive ndoshiya kundodini. Bvunzai vanhu vandavave neni ndichidedzwapo, ndiri kudedzwapo, ndohaga ava, ndomanyapo, ndichimhanyapo, mari kuya chindibvutirana uku kuseri uku. Guys, nezuro zvaitoi nezuro kuZimfest? Bvunzai vanhu nezuro kuZimfest nevakanga vasingandiziva, akatozondiziva ipapo kuti kumai vangobvubvigwana. Chii chiri kuitika? Hanimona chii chiri kuitika? Mai ava vangobvubvigwana pano, chii? Kwakanaka here? Ndiri pane ava, ndiri busy kuti kuwagara neava, mwakutoimbomira iwe. Pakuti makamboita kutorwa mapicha, guys, makambotorwa mapicha. Nezuro ndaitorwa mapicha ndakamira ka, uyo akabata kamera, uyo akabata kamera, indongomira pakati, ndibude kwese, umwe newane kamera, kuti ndingobuda kwese papicture. That was the love that I received yesterday kuZimfest. Team UK, thank you very much, I really love you. Papane team UK, panga pane team Ireland, kune vakadzi vakabva kuIreland uko vakauya, nditori mumwe mapicha avo, vakadzi vavo. Ha, munongova imi, tikatobvarira zvedu nyaya, munongonzwa imi, "Sisi Melly, Sisi Melly, Sisi Melly." Munongonyatsokuona so, "Sisi Melly, ko zvamuri free spirit nei? Sisi Melly, ko zvamuri free spirit? Ko Sisi Melly, zvamakanaka naimi? Sisi Melly, ko mhino yepi chidzizi mhino? Ko iripi mhino?" Ndikati, "Iripa mhino segwinya." Takuita nezichiseka zvedu, toti, "Mhino segwinya iwe, rekodha mhino segwinya miridongo." Tichitorekodha mavhidhiyo, tichitoseka, tinakirwa, takatofara, guys. Kunyatsoza kuti panapa ka unotofamba ukasa auto, handisi munhu anofamba ndikachoka masoko mutwa, "He, kune munhu atondi ataka inini." No, no, ndotofamba ndichipinda pese. Ende matengesero anoita nezuro ka, makandiona ndaienda pane any random person, ndisvika ndinogara ipapo kuratidza kuti ndiri munhu wevanhu. Pane anyone munhu wants anyone, ndozoti ndasvika, munhu totaura, "Sisi Melly, saka munotengesera policy?" Sisi takajeniswa policy nemi kudhara. Ndoti, "Ah, kundundu ndinchigoziva kuti ndiwani, handiwana ndokuziva kuti ndiwani." Ndini ndatoti zviri kutoitika, matogona mayani takuona kudhara makamirawo kuti ndimi, hanimaona. So zvinhu zvakadaro, guys, zvinhu zvinonakidza, hanimaona, zvinhu zvokuti unonyatsokuona kuti aiwa, vanhu vanokufarira, vanokukoshesawo. Funzai vanhu vakari kuhimka. Handisitaura zvinhu ari palive apa, handisitaura zvinhu zvokunyepa ini, guys, nditokudzai, handisitaura zvinhu zvokunyepa. Nditori free spirit ini, ndodhonzwa nevanhu kunzi, "He, timbotambira pano." Nomboenda iwe, vachitamba nowadhawaka, vachitamba, ndombonojavha, uchijaivha, tambai zvamunosita pamalive enye kuTikTok. Ndotambisiwa iwe, ndojamba, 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 ndiripo, guys. Nezuro rakati nesakamuna dzimwe nguva nditotsumwerera, ranga riri day rakaoma. Anyway, mina ndinyatsokukuudzai, ndikanyatsokuudzai kutanga kuswera musi wandakasvika kuZimfest, chimirira munhu, musi wandakasvika kuZimfest, day ratakasvika kuZimfest, guys, we were hosted nethis big guy vanonzani, maybe it's not okay to say names, andika, but is a very big guy. Takaenda kuprivate lounge, ndokwa takaendeswa. Guys, it was a time for networking. Aiwa, kandaisa message katakamirira kuti ipinde, kaite blue tick, tonoti auya palive. Ndakagamuchigwa, tikaenda kwacho, takapiwa postcode. Handi ndandine bhosi vangu ka, bhosi vanga vakauya ka, muridzi wekusororo vanga varipo. And then there was this other guy, sort of a brother, takashanda tsekubva kudhara tiri kuDurban, kuvari manager wekuDurban bebe, handitika, kauyawo nemukadzi wake. Iniwo ndiripo naFather Diaris naKelly. Zvikanzi, "Muri tatokotoko." Zvikanzi, "No, no, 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 takatokumirirai, postcode, uyai." Ah, okay, ndatakudatovata, ndamuka, tapfeka, mumotikari tepostcode, tasvika private lounge. Maima ndichipinda, ndakati, "Ah, tiri paikwe imomo?" MuUK kune dzimwe nzvimbo dzakanaka, guys. Ndinenge kufunga kuti UK dzakakufanana, guys, kune dzimwe nzvimbo dzakanaka imi, handimaona. Guys, muUK mune vanhu vari kubika mari, kune vanhu vari kubika cash muUK. Ndasingazvizivi, ndaingofunga kuti vanhu vanongoenda mumabasa achidzoka, zvandaifunga. Mune vanhu vari kubika. Ndiri kudza kuti taitaura imomo nezuro ka, mafigures aitaugwa emapounds ka, ndakati, "Iwe, kwairohwa mafigures." Mai mwana, makambobikira, makambobikirwa mupoto? Ndikuudzai zvinhu zvakaitika, guys, nemusi weFriday night. Makambobikirwa mupoto here? Inonzi, kune dzinonzi healthy pot, munodziziva? Munodziziva here, madiaries, dzinonzi healthy pot, dzekuti kunyama inongotogwa, haiswe mafuta, haiswe salt? Indido ndichiri kumbotiraya kutsvaga the logic behind those pots, kuti nyama idzi dzasingaiswe salt, but nyama yaisitesa kunge nesalt, salt yaibva kupi? I'm still trying to navigate around those that thing, guys. This guy akatibikira, chef wacho akabika, vanotondiziva, "Sisi Melly, migarai pasi." Tagara muya private lounge maya, guys, nyama inongotogwa, chicken yangotorwa, ikaiswa mupani, takatarisa. Zvikanzi, "I want you to mudye nyama ihealthy, nyama ipoto idzi dzinonzi uchishandisa poto idzi hauite zvimwe zvirwere, animaona, hamuite zvimwe zvirwere zvinenge zviripo, animaona, hazviite zvimwe." Vanhu vakadaro, unondiudza, undiudze kunoko, vanhu vakadaro vanokwira vakana, ndichituka, undiudze pano, tiye tiblock. Hatitodi vanhu vari negativity, hatitodi, because takatozviona tisitodiwa. Mai mwana, hatifambi tine nhamba kumasure, totodiwa zvekutodaro. Inoita 3000. Lini poti iyoyo iri 1 3000 pounds poto iyoyo. Bvunzai Lini anenge anosa zvandiri kutaura because ari anga ari close to the figure. 3000 poto one guys. Poto idzodzo dzinobvisa dzinotisa zvigwere. Hani maona zvigwere zvana BP chichichichi inongoiswa poto nyama yobikwa inobikwa unongoiseta kudai papoto iyoyo 4 minutes. Nyama iyoyo nyama iyoyo inenge yatoibva hanzi smart salad. Jojo Murukazi wabva waya nezita inonzi salad master. Inonzi salad master poto iyoyo hanzi I bought it from them, they are very much. Hey, tagara music iri kuplayiwa tiri kuvhara muya sadza rakabikwa imi guys chikafu chichinaka poto imi what is the secret behind the pot? Anyway, vachauya vari kuuya kwandiri kuno, they are coming to me. My brother will come to will come here to me, said I will visit you no matter what. You know what is the logic behind that pot, guys? Because hamuna kuiswa salt. I was there watching, but pot nyama takaidya yakadaro guys, ichitongo kunge ine salt, very tender nyama yacho. Muriwo wakabikwa nesame pan. Munozoti muriwo here wegreen wabikwa imomo guys? Mungazouda here muriwo uyo? Hamuna mafuta akaiswa guys. What is the logic behind this pot, guys? They are coming, Deborah, don't worry, they are coming. What is the logic behind this pot? Nai ndiudzeiwo. Kune vanadzo poto pano dziya dziya madiaries chii papoto dziya? Hanzi dzogadzirwa nesalt. Ha, Lini. Saso dzochiraiwo peri. Ah, ndiri kufara kuti kana vanhu vari kuAfrica mafunga ndiri kunyepa ka. Mafunga ndasingandozviziviwo guys. Ndakatozviona neFriday. Me, I didn't know anything. I only my first time kusvika ndichembere kudai kudzionawo Friday. Poto idzi handitodzizivi, handitozvizivi zvinhu izvi. KuAfrica handitodzizivi. Iyoyo salad master pot ndizvozvo. Kwai nyama yacho nyama yanga isina from the packing, nyama inenge isitorina salt. Ukatenga nyama yanoisa salt uchibika, Rebecca. When you buy your meat, you add some salt. Hanzi nakira expert but very worth it. You add some salt. Nyama yese yaunotenga, you add your salt. Ndati nyama yakanga iripo. Salad master, exactly George. Nyama ndakanga ndiripo, ndakatonzi smelly. Handisi kutaura nevanhu vaindiziva. Guys, ndandiri kuziva tindozikanwa. Muri kufunga kuti majokes guys. Haasi majokes. Bozala bozwero rinondiziva ini. Zvikanzi smelly, tarisai apo. Tarisai apo pote dzichibikwa ichi. Inyama kai ikutogwa. Ndikati ndoda kuona kuna zvinhu zvakadaro zvavari kundiudza zviko. Nyama iyi tokata here? Ndikati katai. Yakatwa nyama ndiyo kai takuisa umu takanda mupani mamia. Ndikati kwa mafuta, zvikanzi hatibiki mafuta, tibiki nyama nemafuta, totobvisa mafuta imomo. Oh. Guys, my brother vaindiudza kuti my sister achiitedza mapictures ava kudhara, look at me vakadai. Ndikati saka makaine kanzi ndaito ava vakatinge hameno vatombobata chimwe chigwere zvezvana high blood kana kuti shuga iri hameno havachashandisi havana dzimwe poto dzavanoshandisa. Imi guys ka ndikuita ndinotaura magic pano ka, but zvinhu izvi zvitoriko guys, ndo zvanga zvichiriko nefriday guys. Tikanzi mari muri kuda madrinks api, vari kuda doro, muda doro ripi? Ava vanhu tikakorewa hanimaona. Takazoti takupinda takuitwa tour kumaofisi guys ka, ndipo paunoona kuti hanzi I paid mine in full 5412 piece. Uyo Holy Creation vari kupupura. Vanhu vari kuAfrica muzifunga mau ndikunyepa. Team UK iri kupupura, including George hanzvadzi yangu yomurume ari kupupura. Indotodzidawo poto dziya guys, asi kuti 5000 guys, hey, zvandakaona zvikanzi chihandei, handei smell. Munoona takwira masteps tapinda mufirst office guys ka, tiri kutamba muno muUK kune vanhu vari kubika mari majority chezvokuti vakuenda kubasa chidzoka chimirira kubasa. You are playing guys. Munoziva kuti office tatisati tavhurigwa muoffice tichisvika guys ka, padoor reoffice, door reoffice rakatonzi at least, pakatoiswa mastika emotivation ekuti at least 30,000 per month mari. Ndobva ndati 30,000 yamakanyora padoor apo iyo mukura? Zvikanzi ndenichingoti anenge atadza handika mari at least 30,000 pakupinda. Ndikati aiwa, my brother Marcus, tikangafurai. Saka muri kureva kuti kunoita mari guys? Ndakanovhurigwa, takanovhurigwa mastats. Takanovhurigwa mastats. Unonyatsa kuti muUK vanhu vari kuperekedza vanhu guys. Tapinda muya mukati muya muya, zvikanzi andi mune doubt, mirai mastats. Mai mwana munhu achiuya, mai mwana, pamwedzi munhu achikesha 180K mapounds atikutora kai pounds pamwedzi guys. Shuwa here Clara? Ndipozve one Clara watingasei tichindipawo musisi vako ndishandise. Ah, tabuda paya mamedals, mamedals munoziva, kwete mamedals atojaira kuona ekuAfrica, izvinhu zvinogadzirwa kuMbare uko, zvinzi kwai pai vanhu mamedals, vanhu vahwina ye wati wati awards kudii. Munoriziva iro riya zimedal original rinorema riya, zimedal riya rinonyatsokurema charo charo riya guys, moriziva rinorema riya. Mamedal arimo guys ka muUK. Munonogona kutsvaga mari, baba vanotsvaga mari nemukadzi wavo ivavo. Chandakafarira kune this brother of mine guys, vanoweka nemukadzi wavo. Munoziva varume, ndoda kugara ndokuudzai mistake yamunoita varume, handika? Vamwe venyu mune brain dzinopinza, mune mabusiness ideas, handika? You can run this thing, munochimhanya chinhu ichi, handika? Munosideline vakadzi, woti ndoda kuti unenge utori murume anenge atori ne anenge unenge utori nenhikiri nemurume anenge atori nevision, ari kutoona vision, arito, but akuti ndida uselfishness, ugreed wekuti ndoda kumhanya chinhu ndiri one. Ndakafarira chinhu chekuti vanomhanya vari two couple. Ofisi yemukadzi irapa, ofisi yemurume irapa, umwe ane responsibility yake, umwe tiri kutaura maofisi chaicho, maofisi ekuti pane boardroom guys, munoitwa mameeting guys, pane boardroom hombe inoitwa meeting, ine maziscreen machi. Unotsona kuti they mean business, they are not joking, they mean business, hanimaona? So ndakatodzidza chimwe chinhu wani, kuti paupenyu ka, kana muchida kuita zvana baba Harara, zvitibatsiri nechinhu kati muupenyu hwedu guys, zvokuti vasungwa izvo. Tikutaura zvinhu zvinotobatsira, zvinotobatsira iwewe Sara Melodzara nemurume wako kana unaye, unoona? Zvokuti vasungwa izvo, vatosungwa ikoko, isusu hatina zvatinogona kuita, unoona? So kana varume, kana muchida kutanga kuita business, pamwe pacho ka pinzai vakadzi. I was so inspired because uchitenga business ka, pamwe pauviri hwenyu ka, ane zodzo mukadzi, zodzo rinotapuriranwa, ndinoziva ane zodzo mukadzi, zvinobva zvadai, hanomaona? Zvinobva zvanyanyisa kunoflowa zvakanaka. Problem ndeyekuti unenge wakuda kuti iwewe manje ndakuti maenderi wangu tisvikozonzi zvinhu zvangu, imi muri couple. Vakaniinspire shame, vakaniinspire pa vanhu vahombe, but vakaniinspire. Mukadzi ari kumhanya chinhu, murume ari kumhanya chinhu, vari kumhanya chinhu chavo izvozvi. Vane maworkers avari kuenda kuAmerica kuholiday guys, kwanzi kuNew York, vachitaridza matickets and everything, vachitaridza matickets. Onai, pane five vari kuenda kungonofadaya chete, vatenderera nyika dzese kunana kupi Venezuela, kuenda kungonofaya, kungonofaigwa chete. Vanhu vari kutsvaga mari muUK guys, vanhu vari kutsvaga mari muUK shuwa. Zvezvo kuti ndongoenda kubasa, ndomira enda basa, ndodzoka ka, hameno kuti zvinonyatsokwana here. Instead of burning grudges guys, kufamba uchitukana nevanhu wakapfeka ghost, one day unounmaskwa. Kufamba uchikonana nevanhu, uchingotuka nyika yese pasereseka, concentrate on kune vanhu vakutsvaga real money out there, mari chaidzo dzinotenga kunze uko, kune vanhu vakutsvaga mari. Hi Pauline, takaonana nezuro, it was nice. Hanzi kuofisi mabasa rudzi, how do you apply? Antimeri, kuofisi mabasa rudzi, how do you apply? Ah, ini zvokuapply, ini ndakangonza, ndakangovati poto, zvikanzi poto hadzitengesi zvechiwaiwai. Ndozvavakandudza, vakati poto idzi hadzitengesi zvechiwaiwai, poto idzi dzinoitirwa mapresentation first. Ndozvavakandiudza. So vakandiudza kuti imini sisine tatokubatai pano, takubatirai pano, we are coming, handika? We are coming kumba kwenyu, we wanted data munenge. Saka pavanotouya, inongokubayira iwo live guys, presentation tongopiwawo tose pano, anomaona? Anzi the woman is the good help even though some are useless. Yes, hazvifananika, but you never know kuti wako wakaita sei unless you try, andiwana nemipiko charipiko. Handimaona. So George, you know now, and I didn't want to say the name. I didn't want to say the name, but he's a very good. I don't know kuti ndoita sei. Ha, my brother nemukadzi wavo, Mrs T and Mr and Mrs Tigere, thank you very much for the warm welcome that you gave us. Thank you for the tour. Thank you for the inspiration, Mr and Mrs Tigere. Thank you for the inspiration, because kutaura chokwadi kudai soka, indatongomirira kuti muuye. Zvamakanditi mukuuya zve by fire by force, I'm waiting, oh, because mafigures, ah, guys, nangu ndiri ndoda kuenda kuAfrica. Ndiri muroad kuenda kuAfrica, but ndinoda kuenda kuAfrica at least me at least 100K ndakaibata. And I'm declaring and decreeing, Mwari kambondinyadzisi. Mwari, inini ndine ropa racho. Mwari, ndine anointing yacho, anointing yandakaona pana baba namaiTigere. Mwari, ah, muri kuzonditapurirawo anointing iyoyo. Jehovha, muri kuzonditapurirawo anointing iyoyo. Mwari, e ah, guys, sure imi. Saka guys, ndoda ngotenda hangu guys, team rese anga rekuZimfest nezuro, all the diaries, even masiri madiaries, vakandipa warm reception. That was beautiful. I felt at home. Ndakatofila e 100K tari, kwete yekuti ndabata zvokubasa ka. Yaroda ngobata kuti dzvika one uko. Ndagara ndiri muroad yekuzvindira kuAfrica, because ini chokwadi ndoda kunoretire. I want to retire, honestly speaking, guys. I just wanna go home, retire and ndonogara kumba. Handimaona, I'll be just doing all maprojects angu ndiri pamba. Iwe, ndakura guys, ndakura. Handimaona. So ndiri kuda kuti at least panoti 53, 50 something, because asati ndapinda mu50 ka, ndinenge ndatoveva kumba, nditomuka chiti asikana mhoro ino mukaseko tikubaya malife pandoda. Hanzenyu hi chiwerekira. I receive, I receive. Ndiri kutarisa kuti paundi karinobatika here kokoko. Ndiri kutarisa kuti paundi handiona. Saka ndikuti Mwari, ropafadzo riri pana baba namaiTigere, ndokumbira kuti ropafadzo iroro, Mwari, ritapukire kwandiri. Mwari, help me to link with such people. I don't want to link with people vasina value in my life. Guys, I think it's high time we move. Hanzi kumba kuzingana. I'm thinking kumba, ana. I am thinking kumba chaiko chaiko, kumba Zim chai. I'm thinking kumba chaiko chaiko, Zim. Kutomuka ndichitozamura ndiri payadhi ino, ndichitodzingirana nehuku dzangu nemombe. Andiona, ndozvandiri kutogaya, kumba chaiko, kokuti ndinoenda kuSouth Africa kunocollecta zvinhu zvangu, ndichinotenga, ndobva ndatenga grocery rangu and everything, ndodzokera kumba. I'm thinking of that. I want that, I want that. Mukatarisa kuti at our ages right now, guys, we are no longer young. Zvatanga tiri 4 5 years ago, unotombodzi nguva ukada kusungwa, donzoka musina kachiti ka. Handiona, this is the honest truth. Unonzoka musina kachiti ka. Handiona, dzimwe nguva masteps aya, chekukwira masteps aya, unotonzwa kuti ha, masteps aya chii chako chako. Unotonzwa kuti mabvi aya, masteps aya, hazvichati, kwakutochinja kwebody dzedu. Hanzi simeni modiwa pano pamba. Ah, mai Mukanya, love you so much. Thank you very much. Hanzi naana, on my way to Zim tese. Hani mukuona, munotodzonzwa guys kuti chisingole kutokwira masteps, andoti ha, kutongowafunga kuti ndinokwira. Ivo vakandiseka vatigerepo, vakati ndingati vatigere tikunokwira futi. Unozokanzi ya, izvozvo izvo ndozvanoda kuti mupedze nhasi nepoto idzo dzidzi. Fambai, hande. He, unenge uchitowazeza. Ndopaunofunga kutanga kutoona kuti tiri kutokura. We are aging, handika? But let's age gracefully. Hani maona, poto idzo dzidzi dzichauya zvadzo. Hani maona, manje mainenene dzangu, aging gracefully, totanga kutoona toti alright, indoda kunoenjoya ndiriko kumba guys. Hey, I that just want that, guys. Handisi kuda kuita mbuya vane bitterness, vanenge vachingori kana ti pasocial media. Hanzi you can bring can, Simeli, can you bring stuff when you go to Zim, please? What stuff? Kutende ndisingakwanisi kutakura mauyu makgs, because unenge uchingoti ne uyu ka. Saka ndini ndingotakura zvinhu zvemumba, because ndinongodya hangu chikafu changu chekuSouth Africa, ndochandinongodya nechekuZimbabwe. Anoona. So inini hangu guys, plan yangu, my plan is to go home. I told you kuti I'm on my way going home soon. Anomaona. So ndoenda kutonofadaya ndiripo pamba pangu. Inini hangu guys, ndotaura zvokutoenda kumba. Kana chiti kumba, ndototaura kumusha, ndotaura kumusha guys. Honestly, I'm talking of kumusha plot. Ikoko ndokwane nditori ndichitobuda, ndichitofema mweya wemiti ndiriko, because ndinokagaya kuti kutaura ndogaya kuti ndofunga kunga makuseni ndichinzi dhora rechingwa. He, Dhora rechingwa, ndotumigwa bepa rekunzi magetsi. Zvinhu zvandisiri kuda ini, animaona, zvinhu zvandisiri kuda. So oda kukwira, I am trying to avoid that. So timu, ndozati vane mapreference akasiyana siyana, but to timu rangu ma40 and above, kutaura hatisiri vana vadiki. I want to link nevanhu vanondipedzera value mukati meupenyu wangu, vanondipawo mazano kuti ndikamuona akatanga kutaura nyaya dzake, ndobata something kuti towanawo kaidea kapo ekuti ndidai, kwete vanhu vasina basa. Guys, mukandiona ka, guys, so muchiona ndichiseka zvimwe zvinhu, handipinduri. Ndokumbira kukudzai, guys, kwandotukwa nevanhu vasina basa vaya vaya, handimaona vana kana basa vaya vaya, musauye muchinditaurira, guys, because mukutonditasa kuimprova. Havana kana tell me the value yandingapiwe naKetina. Chii, guys? Chii chandingapiwe inini choti ndingadzidza kwaari? Chii, guys? Haana mari, andongokwangwa yavari kwaari uko, haana chingobhilivhisa vanhu vakapusa vanenge achiudza, haana chinhu. Anomaona chandingataura naye kuti tiita mari chi? I don't want to steal from people, handi. I want to work hard. Chii chandinge value choti ndingabate chii? I want people with value, guys, people wekuti anonzi kuti iwe pane dhiri remari pakati, handika? Todai, todai, tod todai, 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 ndo zvandiri kuda. So zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese, guys, ndezvemastreet, hazvina basa zvazviya, guys. Izvi zvamunenge muchinyora macomments imomu, zvokuti chichi zvamuri kutonyora imomu, hazvina na basa zvezviya, guys. Zvinhu zvinongotaurika zvichidarika, hazvina na basa zvezviya. Akatotaura 2 days, one day akatodarika, zvikadii? Zvakachinjani hesisoga? Zvakachinjani chii? Hapana. Isu totoronga live, guys. We are busy planning live kunoku. We are planning kuti ndikadai ndodai apa, ndotodai, nditori busy mupfungwa mangu, guys. Ngoti hatizovhurira mupfungwa kuti muone tiri kuplana. Iwewo chaunenge uchiinvesta chite kungondiudza zvinyadzi zvangu zvemubhurugwa nemhino yangu inenge gwinya rakatsvairo, kunge mhino yangu inenge ndo yaunenge uchingotaura. But what are you like? I don't, they're not my class, guys. We can't, like, ndokuvaviwa, guys. We can't, guys, because team rere still thinks kuti kubleacha, handika? Ndoudza munhu skin yakazodai dai because ndableacha, that's all. No, there's more to life than skin. There is more to life than kunodya muhotera. There is more to life than kubudisa garo pashe. There is more to life. We are busy creating legacy, handisi maona? So unenge wangozama kuti ambacho ndikuita, ndongoitawo zvokuti peace zvidarike pano pagiants. Tichakurudzirana kuita tunhu tinobatika. And honestly, I was inspired. Ngavaite ndozvitodza kuti hatina basa nazvo izvozvo, totozvitaurira tende izvozvo zvatinotaurira musaindise ona kuti takakwana kaisu. Isu tinokwana tichingove isusu, waona? Inini hatizokwanisi kuti gusi ranga chikubata ratukutuka izvi zvandiri kutaura ka izvozvo, izvi andikuona kani. This is exactly what I am saying. What tiripi imi ndisingatombozivi zviri kumastreet? Anomukona zvandikuudzai, guys. You are bringing nyaya dzekumastreet that I am not even aware of. Izvozvi imimi vacho muchenjere, madiaries muchete muchati flow enemies of progress. Muchenjere by bringing zvinhu zviri kumastreet zvatinenge tisingazivi. Munguza zveghost rabatwa, I know nothing about the ghost rabatwa. Tanguva toti pano nderipi iroro? I want to mingle with people that brings value in my life. Zvokukwenda tukwa nakechi kunituka 2 minutes, oita 7 hours dzaka achipaumba achipaumba, anoona zvinobva zvatongodarika. Nhasi opaumba, mangwana opaumba. But chii chakachinja, guys? What changed, except kuti inini ndakatonosangana nevanhu vari kundipa value kati mupenyu wangu? What changed? Chii chakachinja, guys, nekuti akandituka? Chii chakachinja? Ndimbokubvunzaiwo. Ndakatonosangana nevanhu vandikutonetiweka navo, ndikuda kutoita zvinhu zvine musoro, uye anenge achingowaumba. Saka zvinenge zvibetseri, uye ndii munhu asina kana basa nechiro. Akandituka kubva musi wa1 kusvikira 2 years, 3 years to come, every day achibuda malive, guys. Uye ndii munhu asina kana basa. Honestly speaking, muregei akadaro. Musauye pano chite muchitiudza kuti ah, anga achiita live andikuita, because kutobloka, kutoprotecta my peace, handimaona? Ende team diaries ka, munenge muchidawo zvemusindo imimi, mune muchida zvemusindo. Honestly, mune muchida zvemusindo. Me, I don't know kuti nje hanzi mati enemy. Ndati shuwa madiaries vachenjere kuzopedzisira vaita enemies of progress. Zveshuwa vachinditumira nekundiudza zvinhu zvekuma handiona kuti handingamboenda masi anoti masi ndangodzoka kubva since ndakabaya live yangu gere pano zvakatovira from here ndakuti ndanorarai mangwana ndawabasa. Unoona, ndisingatombozivi sometimes. Tikuda kuita zvinhu zvinotibatsira. Let's it's kana tikwanisa tikwanisa kubatsirana pachezvedu. Pane vamwe vedu vanenge vachinetsekana vari kutambura. Handika tobatsirana. Toti vamwe vari kuenda nenyaya dzavo tobatsirana. Toti handika vamwe eh vekuti eh, izvozvo zvokuti sha paita deal let's go. Ndina Tandi ari mucomment section umu. Tandi mudhayari. Tandi akangona ndisimeni let's go kuChina. I want those people kind of people in my life. Tandi ari mucomment section Tandi akanzi Tandi Lulu. Sisimeni, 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 let's go, sisimeni, let's go. Ndichikuti tandiona. Ndipo kuti nditenge ndaronga zvinhu zvakanaka. Madays and things like that. Ndiwo vanhu vandinenge ndichida. Ewa samutoka tikutaura isu toda totaura chidarika chirege kutaura isu torera kutaura. We talk what we want because hatina watinotoenda hatina watinoenda hakuna not affect. Ina ndichi affect naketi uya hana basa uya. Anondiudza kuti mhino iye ane zimaje rakasvika kumusana uku. Zvakangofanana wani. Unditukira kuti oti masigaro nokuti iye iflat base haana chinhu. Saka ndingagwadzwa nei kana ndimiwo guys. Munhu anokumura mai kukumura mai kukumura mai kudaro. Ini hangu anondiitei? Kukumura mai kuvarembedza kuvayanika kudai kuvadera nezita. Inini hangu anondiitei? Ndosaka akanditukira kuti ndakati mai vakakosha. Inini hangu anondiitei? Hapana obviously anotodiumburudza because kune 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 mudzi ngozi ririko riri kuda kudhiliwa naro before saka it's obvious isusu titori matarget saka inini spirit yangu it unsettles a spirit that I know. Oh, trust me guys, trust me, spirit yangu, the spirit in me, the clean spirit in me unsettles the demon in her. Ndochokwadi, the clean spirit in me unsettles the demon because usina kana chawaita chiufo ndaita muronda tsimba kudai kuita muronda tsimba ndati ndaita nezvei ndataura nezvei pano inenge yakwira vanhu 10 vachidiscussa anonononga meli oga ndopandakatonyatsozoziva kuti my spirit in me unsettles the devil in her. Simple. So ukamutarisa munonyatsokuona kuti munhu ari kutotongwa ari kupika jere ari pano pasi atori mugehena kudhara because zvinhu zvanoita zvitune munhu ari normal ari mujere rake oga ari pano pasi ari kutopika jere kudhara ari kutoshungurudzika. So guys, uya yamusiyei, we love you koko, we like you Keti, but stay there, you belong there, we love you so much, but stay there, stay there and tuka me koko kana shungu kutoseka nokuseka kuza kuti hama yangu panongo chipenga pepa chitukwa nona ndinokuseka. So guys, tinoda vibe mukati meupenyu hwedu, anomaona right? Uyu munhu asi kutobatika guys, nemi toita sei? Munhu anenge aendepi? Iva iyi inini kudhara sha aimbonakidza kudhara kuti nditi the demon that is affecting her kudhara aitonakidza munoziva the demon that is in her kuti that was unleashed unotoshaya kuti iye pachake azvinyarire here paanenge achiita zvinhu zvezviya apedza atinoona pamablog achiita repost vanhu vachikomenda vana vadiki diki hanzi pane chinhu chinoitika mauri kana uri munhu ari normal kapa unoverenga macomments amwe pane chinhu chinoitika mauri kuita kuzvibvunza kurimo kuti but what am I doing, ndikuitei? Vana vese vachitaura katoda pasina munhu zvatotika tikumhanya nenat case, mental case, ignore. Sekai, ini ndosekai, ini ndakamudza kuti ndokuseka ukangoda zvekundituka ina changu ngokuseka chete because ndakana handina chinombondivava kana kuti dii ndakatojera kutukwa newe everyday sure ndichingonzwa kuti zimino zingomwa zimino zingomwa zimino zingomwa ndatojaira ini. Chii chimwe chichauya chinowana panapa guys? Munhu haasi kunyengerera, haasi kubatika, ndodini? Ndoenda hangu tozodzoka. Hanzi vanhu vakusumuka nekuhonda, vanhu vari kusumuka nekuhodha kuChina, vanhu vari nekuhodha ehe ehe adonha zvichaitika nekuenda kuChina tandakandibvirira but munoziva kuti schedule yangu yanga isina kumira zvakanaka, unoona? The next 100 Schedule yanga isina kumira zvakanaka kuti ndikwanise kuronga naye ndiende, but ndichaenda, ndichatrya, ndichaenda naye zvangu because anogara achitongo ndidaro sisimeli sisimeli sisimeli. Hanzi audisco. Inini ndakangoti anything chero chibloga chinongoposta zvine zvake ndinongosangana nacho ndotobloka. Handitodi. Ndatoona kuti mweya wake unotikanganisa handidi. Kasi kuZimbabwe wabatika here? Ma one tick guys. So guys, ndinoda kuita azade kuTikTok. Vanhu vari ku live kuTikTok, vasi live here TikTok? Hanzi rongai group tendekese. Zvinoda katine vanoziva minurai. Zvinoda ka vanoziva. Asi maybe let's say next year. Zvinoda vane pane vanoziva. Kuona kuti ivo vana tanda voti votitungamira ti mwana wepanapa chai full time otitungamirira toita group racho tofamba sei. Hanzi makaramba kuenda neni. But anongoziva choti taxi yangu anditokauya nayo. Then todini? Toronga oronga riri group tongo to group. Handika then people will come and so kana kuti vanoda kuendesa kuAfrica, I think kuAfrica kwakavhurwa. I think kuTikTok kwakavhurwa, sorry. Then we start from there. Do something guys, especially ma40s and above. Let's have ma positive lives ekukurudzirana guys. Stage yatave makore atave ka takutoenda kunozorora handitika. Hanzi I want to join the China group. Handikuona ti handikuona ti vanhu vakutoda kutojoina ka. Let's have mapositive tose kubatsirana, even kutobatsira vamwe vedu vasati vavaka chaivo chaivo guys, vasati vavaka. Kungoti nyaya dzemutambo dzinotyisa, nyaya dzevaraundi dzinotyisa guys. Anoona taitobatsirana vamwe vedu kuti chidai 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 chidai, anomaona. Saka problem ndeyekuti titoda zvinhu, toda zvinhu zvakadaro. Hanzi China ndiri ngo this year handei zvishuwa. It's already too late kwatiri Tanya, kuti tine mamwe maplans sha. Inini anoziva kuti you know now kuti ndikuenda kuAfrica. Inini road yangu iri kumbofamba yakanaka kuAfrica because ndinoda kumbonoona zvinhu zviri kuitika kuAfrica, maona. Saka road yangu inonanga kuAfrica. Zvimwe zvacho zvinoda unosvikira paground unoona guys. Unongojutiwa ukangopinda pisi ukadigwa mari usina uchingo uchitsvaga mapikicha avamwe vanhu. Saka enda paground, pamwe pacho unozvionera. Saka zvoda kuti ndinge ndiripo paground. So China for me this year kwandiri hangu handikwanisa. Asi vanokwanisa kuenda, endai guys, batanai navo vana Tandava, muende kuChina kukona nanikoa, muende munodi munoona kuti vanzi chikutengeseka. Vanouya nezvakawanda vasikana, vanoita zvinhu zvakawanda, vanouya nezvakawanda vasikana. Ndinokumbira kupinda magroups enyu eWhatsApp. Right, chiregai ndinde guys. Mati ghost rabatwa ndiripi? Asi ndima vaine nyaya yacho. Kuzani matopedza live. Matopedza live kuTikTok. Mati ghost rabatwa ndiri yaniko nhaimi guys? Chii zvane mama yane chii chinokuudza ghost racho? Eh, ndiani wabakwa? Moti ghost rinombonakidza here? Ndiani wabakwa guys? Hanzi vanhu vane focus asina mbobuda. Ndakazvionera ana. I saw it. I saw it. Vanhu vasina vanhu vaita. Vanhu vakaZimbabwe vane focus iwe. Vanhu vakaZimbabwe vane focus. Haikira. Vanhu vane paZimbabwe, vari paZimbabwe vane focus isingaiti. Ah, kuZimbabwe kuti kunosangana vanhu vasina focus, vanhu vari kuvaka vaya vari kubva. Hanzi Chapi Lips. Ndiani ndai? Chapi Lips riya uya watakabloka ghost. Kun apa kwandiani? Kwendidhori. Ah. Hanzi mabona Olivia ungamutaure. Olivia ungamutaure. Olivia ungamutaure here? Ndiye mwana kuti inspire kuti tichingofollowa zvedu tichiona. Olivia ndiye mwana kuti inspire uya. So Maria icontent creation guys. I-content creation yese yaanenge achiita yaya. I-content creation yanenge achiita ya Olivia memwana ave neimba yake kuLake State, inonzi kuLake State ikoko kuLagos ikoko kwakatenga yakawana yafudza mvura. Guys, Ah, kungoti Mwari vanopa zvakasiyana guys. Mwari vanopa zvakasiyana, but you run your own race, you run your own pace, but unosvika chete. You run your own race. Saka Chat Phillips ndiani? Abatwa seiko Chat Phillips wacho? Aingofamba saka ndakuudzai kuti panenge pane zviripo. Hani mazvo. Ghost iro raingoti tikangosvika chete ka rosvika rongotuka. Kungosvika kudai rosvika kumabloga ese. Raingotedza mabloga ese richituka ghost iroro. Ose richituka. Hanzi munhu nokuziva sisimedi kusa. Ndianiko? Hanzi it's Chipo. Chipo upi? Chipo upi? Emi guys, chipo upi emi guys? Asi munhu ka, never trust a person. Chipo wepi? Ariko ah, nhai muposi. Ichokwadi here ichi? Masende ariko, ukaenda kune madevelopers, kune madevelopers anotozikanwa mugwereni, ukaenda vari kuita nana Hertfordshire vaya vari legit vaya. Abatwa sei? Saka ndichipo aitituka. Abatwa sei? No guys, you can't say that. Ndiye here? Saka tichitaura kuti maghost anotuka akawanda vanhu vekuziva guys. Maghost akawanda nemareal life tinenge tichitotaura navo tichipfeka navo. Ouya ghost okutuka apedza kuseka newe. Ah guys, come on. Ah. KuTikTok handikwanisi kukwira, ndikana kana vakavhura live vanenge vachishandisa account iyoyi yangu, saka handikwanisi kukwira, handikwanisi kuona live iyoyo. Kana vakavhura account ngikiri chete handitokwanisi. Guys, ndotoda kuudza mumbo, I'm not uyu munhu anotuka fair fair vhika atori right. Munhu anotuka fair fair atori right, kwete munhu anozondiuya neghost kuda kundisekera. But ndakamuona last week, ndakamuudza here, hanzi 18,000 pa 200 square meter iri kudhura really. Iri kupi kwacho? It's expensive, iri kudhura. Chimbotsvaga kuna naMkoba 21 kuri kuvhurwa. Chimbotsvaga kuna na 20 Mkoba 21 kuri kuvhurwa ari less than this. Ah, I'm disappointed. But then last week ndakamuudza ngati, "Don't ever talk to me, don't ever come to my inbox." Ndakamuudza chipero yakati, "Don't ever come to my inbox, I don't want to talk to you, because every time unondifonera with bad news. There's never a day rakambondifonera uchindiudza ne uchinditaurira zvinhu zvakanaka. Unongofona uchidanza kuti kuri kuitwa zvakati, kuri kuitwa news dzakati, kune muri kutukwa pakati, uri munhu akaita sei. Don't ever come to my inbox." I told her day one, handidi kuti muzobatanidzirwa panyaya idzi. Munozogona here? Muri sensitive zvekuti du muri palife, muri sensitive, munozobatanidzirwa panyaya idzi, hamuzodzigoni. Siyai isusu magida gona titaure nezvazvo. Ha? Hatisi kunzwa chise, uri kuplaya live. Ndaizviziva chinjenjenje hazvinyiwa here. Papa anenge ari atori mudharita kwachipo kwadhikiwa umanaka. Ah, hey. Anyway, guys, ndo vanhu vatinorarama navo mukati meupenyu hwedu. Guys, I'm going. Vanhu havasi kubatika. That means tichasangana pakati pevhiki pandinoita off. That will be on Thursday, I think. Vanenge vabatika. And then I'll come back and then we can talk. Anditika. And then we can talk. Eish, ndangobatikana zvangu. But fanda kuitirai zvakanaka guys. God bless you. Tadzoka nditika, we are back here. Live, malive ese pano papage. Live, saka muisai notification guys, malive kuno page uko ndekwemapost tichitamba. Semunhu anenge ari kubasa, mapost anenge achikandwa ikoko, but live pano not get ndokwe 18,000 simeli. So ndoenda pawebsite papi for ekuMkoba 21? Mina ndikutsvagire, ndibate kuseri ndikutumire vanhu refi, ndibate kuseri ndikupiwirwe kwese kune masense, uone kuti ukutengesa kutenga papi. Mira ndikutadze 18,200 square meter apa wakutengesekwa. Hi Sisiwini, how are you? How's It's been lovely spending time with you here on Facebook. Ko makuenda kupi, Sisiwini? Makuenda? Tiripo, tadzoka, tiripo, tauya te tiripo. Aiva vanongovhura kuTikTok uko, ndovhura kunoko kana mumwe musiwo zvangu ndiripo, noenda kuTikTok kwacho. But maSaturdays ndokwate tiri kuTikTok kumagame. Ndokwate tiri kumagame. Haisi kupinda. Ndaisa mameseji kuti ndione kuti anodhabhutika here. Kana apinda totanga. Saka haisi kupinda, haisi kupinda, haisi kupinda. Saka tozobatsana pakati pevhiki. I'll see you guys. Muve nezuva rakanaka. Bye bye guys.